Yeah, guys, ndauya huko kwamuri ini ndiruda rubatsiro. Inini ndakagadzira mukadzi wangu ndakamuisa runyoka ruyaru. Chache kuti akaita musikanzwa vanobva vanamirana. Saka mukadzi wangu arikutozviziva kuti ndakamudaro. Saka ini basa rangu most of the time ndinoshandira out ndisiri pamba. Saka izvi zvinyaya ndinetsa manje inyaya 1 hama dzangu. Iri kundidya moyo nyaya iyoyo zvekuti I don't know kuti ndoitawo sei ndikutodawo rubatsiro rwenyu muri Zimbabwe. Inini matangira zvakaita ndezvekuti semurumo ndapindawo musango munongoziva kuti varume ite ndichidawo kuti timboraramawo kunzo. Saka ndakabva ndatsvagawo chigirlfriend chandakatsvaga. Ndatsvaga chigirlfriend chiya ndakati taita zvakanaka paipenda tatenga chikafu tadya tatandara taita sei nguva iyi kunoti tichirara manje. Nechi girlfriend chachi kudai sokuzasuku hazvisi kubuda hama dzangu kudzokera mukati chemo kusara kanhu kakadai so you get what I'm saying forget about it if you don't get it kanhu kakasara kakadai so saka indakabva ndafunga ndakati maybe pamwe ndimudzimu wangu namwari wangu andidzongesa pamwe munhu ukaika atori ne problem yana ane zvirwere zvaanazvo kana ne something and then ndobva ndaita futi another second attempt kune mumwe munhu futi hama dzangu ndobva zvaita same thing futi kanhu kwangu ari kudzokera mukati kusara katokotoko kasingatopindi kana pano ndobva ndati chichimbonyatsokuitika chaizvo chaizvo ndakati ano rega ndimbosiyana nezvevasikana vekunoko ndobva ndaenda to another area ndakatofunga ndikati pamwe vakadzi vekoko kwandandiri madezi achiwayo vakagadzirwa that's what ndakatofunga pamwe vakagadzirwawo ndaenda kune imwe area guys pazotanga kuti ndichizinyasa kunyumwa manje kutika something somehow pane zvirikuitika ndaenda somewhere kuya ndaita futi same thing zvazvi zvirikungodaro saka izvezvi zvihama dzangu ndane about 6 months ndiri musango no anything but kunzwa nechitoda ndechitonzwa kuda zvinhu zvakadaro asi kuti ndichikwanisa manje kubatidza moto wacho hasi kuita bhozi nguva yandoda kudaro zvobva zvatodzokera apa ndiri kusekwa manje vasikana vamwe vandidata navo madhiri vavakudzawo vamwe vangu vandoshanda navo vamwe vangu vese vakutanga kungondiseka saka nyaya iri kundinetsa hama dzangu ndiri kufunga kuti hazvingadai here ari mukadzi wangu akandigadzirawo achitsiva kumugadzira wandakamuita kuya kuya hazvingadai ari zvirizvo zvakaitika allright kana zvirizvo zvakaitika guys ndotaura naye sei kuti mukadzi wangu akandigadzira iyo ndoita sei ende pandotaura naye haazondibvunza here kuti kwaiwo wazviziva sei kuti ndakakugadzira waona sei kureva kuti iwewo bara sei uchi you are not faithful bhozi pandakamugadzira iye ndakataura ndakati ini am faithful so I want you my wife kuti ndinyatsokuziva pandofamba ndinyatsokuziva kuti kumba kwangu kuri safe chinzvo takatowirirana mumusha mumuri medu but iye pakandigadzira manje kana kuri kunzi kandigadzira sei asina kundiudzawo ndomhosva yandoda kunomupisira iyoyo kuti sei asina kutanga andiudzawo first kuti bara hasi ini ndiri kukugadzira iwo 50-50 imi mandisota kuti ndisaite musikanzwa imi ndiri kukusota iwo simbu mazvona saka hama dzangu ndonyaya hombe yandaiva naye panapa ndiri kudawo maadvhaisi yenyu yekuti ndotaura naye sei mukadzi wangu kana kuti kana paine munhu anokwanisa kurapa hama dzangu anokwanisa kudzosa zvinhu zvangu kuti zvidzoke panormal position bosi kumba hakuna kana problem kumba ndakasvika bhora mberi bhora rinototsva chaiko chaiko kutotsva bhora mberi zvekutoti hakuna kana problem kana ndasvika kumba tinotoita maitiro chaiwo chaiwo hazvinoitwa but ipapa ndinongoda kuti rega ndibatewo kunze apa ndipoita problem saka kana pane munhu anokwanisa kurapa asingadye mari bosi ofa hama dzangu ndanzwa nekuchirwa mari nevanhu vachingonditi ndorapa mari yangu yongodyiwa torapa mari yangu yongodyiwa ndoita attempt hakuna zvinenge zviriko saka kuti uchizodzokera munhu iyo uchimuita tiktik manje nyaya dzinonetsa kubvunza bhozi zvinhu zvinonyadzisa saka hama dzangu ndonyaya ndauya nayo panapa please ndibatsire iwo mwana ndiudzeiwo mukati mucomment section kuti ndoitawo sei ndoudza mairasi sei ndokana totovabvunza sei kuti komairasi wai wakandigadzira usina kundiudza ndovaudzawo sei bhozi ndikuda kuti aramba achinditrust mukadzi wangu inini ataramba achine trust saka ndotaura naye sei hama dzangu please haumana ndibatsirewo ndatambura ini pakaipa mwana.